Unoona vanhu vakangwara, maleaders akangwara, zviya zvakaitwa naMbeki naZuma zviya, zvokuti chero term rake risina kupera, asi kana vanhu vati, "Ha, no, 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 isu izvi hatichadi," ndokunonzi kuita leader wakangwara. Unoziva kuti pandakapinda apa ndakapinzwa nevanhu. But manje kana usina kupinzwa nevanhu, ndo pazvinozoonekwa manje kuti, oh, zvako kana zviri zvako zveganyavhu manje haungatendi. Apo unenge uchitobetserwa nevamwe vanhu futi vaunenge uchitoshandisa futi. Ha, zvinhu izvi zvana Mnangagwa izvi, ha, zvinhu zvisina chiremera, zvinonyadzisa izvi mani, zvinhu zvinonyadzisa. Munondiudza kuti imi unoona Mbeki unopenga here? Wakasiya avona kuti a izvi zvinokonzeresa kusagadzikana kwenyika. Leader wakachenjera ndo zvaanofanira kuona izvozvo. Zuma chai chaiye vanoti, "A, Zuma wakadidi, hai, haana kudzidza, wakadidi," wakasiya akanozvitangirawo imwe pati yake, but wanga atosiya. Vana Malema chaivo vakasiya vakanotangavo zvimwe zvinhu, havana kumbokonzeresa dambudziko rakaita seriri ratava kuona iri rinoitwa naMnangagwa iri. Ha, Mnangagwa, no, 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 guys. Inini hangu handina ruvengo naye, munhu wokwangu wokuMidlands, but ha, maitiro ake Mnangagwa, no, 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 hanzwisisiki. Unoita zvinhu zvaanongoona kuti vanhu shuwa, vanhu vano apa, vanhu vanonofa apa. Iye, vazukuru vake nevane vazvanzi dzake nanani vanenge vasimo mustreet imomomo, vanenge vasina kubata pfuti ikokoko kunokuvara vana vavamwe. Iyezvi vanhu vaikuvara vachirohwa, vachiurawa, even previously kusiuroko, vaingova vana vavamwe vanhu. Topamazve zvimwe futi ngoti poga poga paari panofanira kufiwa, poga poga paari panofanira kufiwa. Ah, people must use common sense, man. People are not animals. Munhu unofanira kufunga kuti, ha, izvi hazvindipi unhu izvi. Handizivi kuti havadi kusiya legacy yokuva munhu kwaye sei. Vanoda kusiya legacy yokuti pawaonekwa ita sekuti vanhu vachapfira kuti, uyu munhu uyu, no, madhodha." Hatisadero mani, ngatidzidze kuva vanhu. Ndapa mufananidzo wakanaka padhuze dhuze panapa paSouth Africa. Two presidents dzichiteverana havana kupedza materms yavo. Haisi kufamba here nyika? Iri kufamba. Zvine basa rei? Watonga pawatonga ipapo zvanaka. Kana vanhu voti hai, ivo vakakuisa, kana wakaiswa nevanhu zviri chokwadi kuti ivo vakakuisa, vanhu vakuti hai, kureva kuti chitenda kuti ndo vakakuisa. But kana usina kuiswa nevanhu, wakapinda futi nezhira isiriyo, kureva kuti haungateereri chero vanhu vachitaura. But kana wakaiswa nevanhu chaivo, ivo vacho vakakuisa, munoona vanhu vakavhoterwa, munoona zvavakaita, vakati vakatenda kuti vanhu vativhotera havachadi, vakabva. But kana usina kuvhoterwa, shoko riya rokuti haana kuhwina ndaakuritenda manje, because kana anga akahwina vanhu, iyo Zimbabwe yacho ndiyo yakuti, "No, izvi hazvichaiti kuti uchiita uchiinda mberi, ingotenda for the sake of safety and stability of the country, nyika yoenda mberi." But unoomesa musoro apa wakura, haudi kunozorora. Ah, tisadero mani.